Vadiwa vateereri, tinokugamuchirai kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi makadi mukomanashi, ndinokumbirawo kuti mundikandirewo nyaya yangu kune vedare. Ini ndiri murume ane makore 27 ekuberekwa. Ndava nemwedzi inokwana iyo kuita 3 since I got married. Asi pane zviri kuitwa nemukadzi wangu zvandisiri kunzwisisa. Ini nemukadzi wangu hatina hedu imba yakakura. Tinogara mu1 room. Asi ndichangobva mukutora mukadzi wangu, pane zvimwe zvinhu zvandakatanga kunotisa paari. Chekutanga, ndakaona kuti mukadzi wangu anoti kana achibika anorasira hupfu mumakumbo ake. Mazuva ekutanga aiti kana akarasira hupfu mumakumbo, akazviona kuti pane zvandainge ndaona, aibva aita semunhu aita mistake obva atsvaira hupfu huya. Ini ndakazotanga kupretenda sekunge pasina chandiri kuona, saka ndaiti kana achibika ndaibva ndaita busy zvenhema nefoni yangu, but ndainge ndichimutarisa nekona reziso. Aiti kana ava kumona sadza ainokora hupfu obva azvimwaya mutsoka, then kana ava mangwana hupfu huya ndiwo hwaaitanga kutsvaira onomwaya panze. Pane rimwe zuva pandakazomubvunza ndikati, konaidiya, ko unodii kutsvaira hupfu uhu huri pasi tisati tavata kuitira kuti pamusha pano mapete asazowanda? Asi akabva agumbuka akanditi, handiti maive pano ndini. Akabva arara akandifuratira, asi kubva musi uyu handina kuzomborota zvekare. Iko zvino kana ndikaverengera ndinofungidzira kuti ndatova nechipo che2.5 months ndisingaroti hope. Kana ndikatarisa upenyu hwangu kubva ndichikura, ndaiva munhu wekuti dzimwe nguva ndaimuka na12 am ndichinamata, asi kubva zvandakatsiura mukadzi wangu ndakabva ndatanga kurara semunhu akafa. Handina kana nguva yekupepuka, ndinozopeputswa nealamu ya5 am. Chazoita kuti ndinyore text iyi mukomanashi ndechekuti nezuro ndakarota mukadzi wangu achiita sekunge ari kuda kundidzipa. Fesi yake yaisatarisika kaviri, chiso chake chainge chakaita black yerima. Panzvimbo pemaziso ake painge paine makomba pasina kana chinhu. Ndakatanga kuchema nekuti ndainge ndabatwa nedzikirira. Pandakavhunduka ndakaita kunge sendiri kumuona akamira kumukova, asi muruoko rwake ainge akabata chinhu chaita kunge tsvimbo chichiita kunge danda riri reblack. Danda iri ublack hwaro hwaiita kupenya murima imomo. Ndakabva ndabatwa nerimwe dzikirira ndikarara kusvikira kunze kuyedze. Ini mukadzi wangu ndakazomuka ndichimubvunza kuti ko nezuro waida kubuda uchiendepi panguva yandainge ndichishungurudzwa nemadzikirira. Iye akabva ati, ndainzwa mudumbu saka ndaida kubuda kuti ndiende kutoilet. Mukomanashi, ndakashamisika kuti komukadzi wangu zvivindi zvekuenda ega kutoilet pakati peusiku ainge azviwanepi, nekuti pamusha pedu pane makuva ana mudhara ari padhuze netoilet. Saka nguva dzose, kunyangwe akava masikati chaiwo, mukadzi wangu anototya kuenda kutoilet ega nekuda kwemakuva iwawo. Vehama, ndinokumbirawo kuziva kuti kune vanoziva zvechivanhu kuti ko zvinorevei kana munhu achiti achibika sadza anobva azvimwaya-mwaya tsoka dzake nehupfu. Hupfu hwacho paanomuka makuseni ndiwo hwaanotanga kutsvaira, asi haasanganisi nemamwe marara. Hupfu uhu anorasa huri pahwo hwoga. Uyezve zviri normal here kuti mukadzi wako arambe kudya newe mundiro imwe chete? Ukada kuzama kumumanikidza kuti mudyire mundiro imwe chete, anobva atoramwa sadza racho. Please, ndiri kushushikana kuti mukadzi wangu ndomuudza sei, uyezve ndiri kutya kuti maybe ndinokwanisa kumupuma zvinhu zvisiripo. Veduwe, ndinokumbirawo kuti mundipewo ma-advices. Mukomanashi, please notify me kana mazoposta. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello mukomanashi. Ini rwendo rwangu rwekubva muZimbabwe ndichiuya kuSouth Africa rwainge rwuri rwendo rwakaomarara chaizvo. Chekutanga chakaitika ndechekuti ini kuZimbabwe murume ainge akandiwana ainge ari murume aiva neunhu husina kumira zvakanaka. Murume wangu aiti kana iri Friday, kana abva kubasa aingopinda mumba nekubvisa worksuit otogeza otora ma-empty bottles ake obva atonanga kubhawa. Aiwanzonwira pamabhawa epaZindoga apa mari yake yaingogara muhomwe.
waingoti kana ukakumbira mari waibvunzwa kuti uri kuda kutengei. Kana ukati ndinoda kutenga madomasi kana chingwa, waingopiwa $1 wobva wanzi please udzoke nechenji yangu. Mukomanashi, ndinorangarira kuti nerimwe zuva ndakapiwa mari nemurume wangu kuti ndinotenga madomasi nemuriwo. Hamenowo kuti baba Tinashe avo vaiva nemusika wavo pakona yemustreet medu kuti vakaverengawo sei change, vakabva vandipa mari yainge yakawandisa ne$2.50. Iniwo ndakati ndichisvika kumba handina kumbogara ndaverenga mari iya. Ndakangoti kumwana, enda unopa dhedhi vako chenji yavo iyi. Ini ndikabva ndagara hangu panze ndichiita nyaya nevamwe vakadzi uku ndichisuka-suka nekucheka-cheka muriwo wangu. Pakazoti papera about 10 minutes ndikanzwa ndava kudeedzwa mumba. Ndakangoti ndichipinda mumba ndikabva ndadirwa mvura yandainge ndaisa pasitovu kuti nditange kubika sadza. Mvura iyi yakadirwa yakananga kumeso kwangu, asi ndakaita laki rekuti murume wangu paakasimudza poto pasitovu iye akabva atsvawo, saka akazotadza kukanda poto iyi zvakanaka. Mvura iyi yakabva yandikwatanura ruoko nepagumbo zvekuti nanhasi ruoko rwangu rwekuleft rwakakwatanuka ganda, zvekuti kana kuchipisa ndikarohwa nezuva pachivanga ichi ndinotanga kunzwa sekunge ruoko rwangu rwaiswa mumafuta ari kubhoila. Ndakazoti ndapora, murume wangu akazondikumbira ruregerero. Ini ndikabvuma nekuti ndakafunga kuti sezvo zvandiri nherera hapana pandingadzokera kumusha kwaamai vangu apa ndava nevana. Takazoti tati garei, murume wangu akabva achinja unhu hwake. Ini ndikabva ndatenda Mwari. Murume wangu akazoronga nababa vairenta munext nesu kuti vaende kuSouth Africa kunoshanda, asi mudzimai wemurume uyu akabva ati ini handisari muno muZimbabwe, panenge paine murume wangu ndipo pandinenge ndiri. Saka iniwo ndakabva ndatanga kupa pressure kumurume wangu yekuti tichaenda tose kuSouth ikoko kusvikira murume wangu azobvuma. Zuva racho rakazoti rasvika, takanokwira mabhazi tikazosiwa muBedbridge. From there on murume wangu akabva atanga kuita semunhu atogarwa nemhepo chaiyo. Akangosimuka patainge takagara, takazoona pasina kana chinguva atodzoka nevamwe vakomana. Akati varume ava vati ndivo vachatijambisa bhodha. Ini hangu handina kufara nazvo nekuti ndaitya kuti vanhu ava vanokwanisa kuva dziri mbavha, nekuti umwe wevakomana ava aitova nezivanga kumeso. Takati dzava kuma 11 AM vakomana vaya vakadzoka patainge takagara vakati chihandei, hanzi mapurisa ekuSouth African side ava kugamuchira mari. Ini nguva yose iyi ndaingofunga kuti zvimwe kuda tichanoyambutswa nepabhodha straight, asi ndakashamisika. Tava kunzvenga footbridge riya repaBedbridge border post tikatanga kupinda mune kamwe kasango apa Limpopo ainge akazara kuti pfacha nemvura. Ndakambotanga kuchema pazvakanzi tichapinda nemumvura tichiita zvekushambira, asi murume wangu akazondishingisa. Saka varume ava vakati ivo vachatanga vayambutsa murume wangu nemurume uye aiva munext door wedu. Ini nemukadzi wake takasara tiri kuZimbabwean side. Vakomana ava vakati vapedza kuyambutsa murume wangu nemuvakidzani wedu vakabva vadzoka vakatitora vakatanga kutiyambutsa, asi takati tava pakati paLimpopo ndakanzwa kuti murume uyu aindibatsira kuyambuka ainge ava kutanga kundibata-bata nhengo yangu. Ndakambozama kumubvisa ruoko rwake asi akabva aita zvehasha, akatanga kuzevezera achiti nyarara. Ndakazoti ndichisimudza meso ndikabva ndaona kuti kumhiri kwaLimpopo murume wangu ainge achitorohwa vachibatanidza nemuvakidzani wedu. Saka isu takangoti tichitsika ivhu rekuSouth African side. Maguma 4 aya vakabva varegedza kurova murume wangu nemuvakidzani wedu, vakabva vatanga kuuya patainge tiri. Vakatanga kunetsana nevarume vaya vainge vatiyambutsa, vakabva vatanga kurwisana, asi varume vainge vatiyambutsa vakabva vakurirwa. Umwe wavo akabayiwa nebanga. Takazongopedzisira kumuona achitorwa nemafashamo aLimpopo. Kuti akararama here kana kuti akapona handizivi, nekuti aiti kana akanyura obva abuda achizama kushambira, asi ainge achikurirwa nesimba remvura. Mumwe wevarume ava vainge vatiyambutsa akabva angoti
tizai akabva adonhera pasi, asi maguma ava vakaramba vachingomurova. Takazama kutiza, asi sango racho raiva nemiti yakazara minzwa zvekuti waisakwanisa kutiza. Maguma ava vakazotibata, vakasungirira varume vedu pane umwe muti. Vakavasungirira vakati, murume wangu kune rimwe saidi, muvakidzani wedu kune rimwe saidi. Vakabva vavasunga nemashoelaces zvekuti ruoko rwemurume wangu ndakaona kuti rwainge rwazvimba kurakidza kuti ropa harichafambi. Maguma awa akazouya patainge tiri, vakabvarura hembe dzatainge takapfeka, tikasara takashama. Umwe wemaguma awa akapinda mune kamwe kasango, akadzoka akabata mazambia maviri nemaprotector. Hana yangu yakarova ndichitanga kufunga kuti tainge tava kutobatwa Chibharo. Maguma awa vakatibata Chibharo vari 4 kudaro, vaitichinjamisa pauviri hwedu. Vakazoti vapedza kuti bata Chibharo, vakabva vatanga kuti yamwisa nhengo dzavo, vachitirova nekuti taitadza kumedza urume hwavo. Vakati vapedza kudaro, vakabva vanosunungura varume vedu, vakatimanikidza kuita bonde nevarume vedu. Ini pakazonyanya kundirwadza ndepekuti vakazotichinjanisa varume, apa taiita bonde tisina kana kudzivirira. Vapedza kudaro, vakatirova, vakatipa dzimwe hembe, vakabva vanotisiya muMessina. Vakabva vati, fambai nerodhi iyo, muchaona pakanzi Home Affairs, ndipo pari kupiwa maasylum permit. Ini mukomanashi kusvikira muzuva ranhasi ndinonzwa kurwadziwa nezvandakaitwa nemaguma awa. Mukoma, kana kuri kunzi zuva ranhasi ndafa, ndakazvivimbisa kuti ini muguva handisi kuzozorora. Mweya wangu uchatambudza madzinza avo kusvikira vandiripira, nekuti ndinorwadziwa nechibharo chandakabatwa nemaguma awa. Mukomanashi, please notify me. Ndinokumbirawo kuti vanokwanisawo kundiadvisa, vandiadvise kuti zvinhu izvi zvingabuda sei mumwoyo mangu. Regai tibva taenda paconfession inotevera. Hanzi, makadii mukomanashi, please post for me. Ini ndinoita long distance driving. So pane rimwe zuva pandakatora load from Joburg. Load iyi yaifanira kuenda kuDurban. So ndakati ndava kuda kubuda muJoburg, ndakabva ndapika up mumwe musikana uyu aiva muSouth African. Takataurirana price yake yaaida for one night, tikabva tawirirana. Then akabva anditi iye aizoburukira panext truck stop. Ini nemuSouth African uyu takazoita bonde usiku hwose, asi aichema zvisingaiti. Iniwo ndakangofungidzira kuti sezvo zvandiri muZimbabwe ndainge ndiri kugona kusakura ndima, sezvo varume vekuZimbabwe nevekuNigeria ndivo vanonzi vane mbiri isingaiti muAfrica yose kana dziri nhau dzekutamba mutambo wepabonde. Mangwana makuseni akazoti asvika, musikana uyu aingoti ndiri kunzwa mudumbu, ndofungidzira kuti wakandinyanyira nezuro, handigoni kana kutsika pasi, saka ndava kutoenda newe kuDurban wozodzoka neni. Ini pandakaudzwa mashoko awa, ndakabva ndanzwa manyawi, ndikatanga kushofera truck rangu ndichiridzira kamuridzo, nekuti mukadzi uyu ndainge ndava kutoronga zvekuti ndimuite mudzimai wangu. Ndakazoti ndaita recess, takati tapedza kudya, ndikabva ndatanga kusakura zvekare ndima. Apa ndainge ndatoramba kupfeka dziviriro, nekuti mukadzi uyu ndainge ndamunyengerera kuti ndinoda kuti undiitire mwana ndikwanise kukuchengeta zvakanaka. Saka iye akazobvuma, asi akambochema achiti handina kana family planning yandiinayo, tikangoita bonde shuwa unondimitisa. Iniwo I was happy nemashoko iwawo. Takatanga kuita bonde, asi takazoti tava pakati pekuita bonde ndakanzwa kuswinywa kunhengo kwangu. Pandakabudisa nhengo yangu, ndakavhunduka ndichiona kuti yainge yakazara hurwa hwegreen hwakazangana neropa. Ndakamubvunza kuti ko chii chiri kukonzeresa izvi. Iye akabva ati maybe inhau yekuti it's my first time kusangana nemurume ane mutezo wakakura. Akati kana uchida handei izvezvi tinotestwa HIV. Ini ndakazoti it's okay, tikabva tapedzisa kuita bonde. But ndakazoti ndava kurasa marara muchiplastic chandainge ndakaisa maprotector atainge tashandisa the night before. Ndakabva ndaona kuti makondom awa ainge akazara ropa nehurwa hwegreen. Ndakada kumbomurova mukadzi uyu, asi ndakatya kusungiswa sezvo ndisina work permit. Ndakaona kuti inokwanisa kuzofa yakalodha kwandiri. Vedare, ndinokumbirawo kubvunza kuti zviri normal here kuti mukadzi panguva yamunenge muchiita bonde anobva abuda hurwa hwegreen wakazangana neropa? Ndamboenda kufamasi ndikatenga mapiritsi esiki just in case.
but ndiri kukumbirawo advice. Regai tiende paconfession inotevera. Hanzi hello mukoma Nashi, please post for me. Ini nyaya yangu yakamira so. Ndiri murume ati kurei, I am married hangu. Ini mukoma ndakaromba. Ndichizoromba ndairombera mabusinesses angu nemashops. Ndaromba zvinhu zvangu zvakatanga kufaya zvichifamba zvakanaka kusvikira business rangu parakazoti dzikirei. At the same time ndichitsvirwa nemota neimwe shopu. Ndakabva ndaziva kuti something was wrong. Ndakaenda kuMozambique kwandainge ndakarombera. Ndakasvika kuya ndikaona sekuru vakandipa mushonga. Vakati ndichisvika vakangonditi ndazviziva kuti uri munzira. Ndakatsanangura zvandainge ndasangana nazvo, ndobva vakandiudza kuti ndinokugadzirira zvinhu zvako, asi ndakabva ndapiwa mhiko yekuti after every 6 months ndinofanira kuuya nerevakuru remunhu riya rinobuda panozvarwa mwana, muchirungu rinonzi human placenta. Ndakabvuma hangu semunhu aida mari anga atova into business, but ndichibva ikoko ndakabva ndichifunganya kuti ndinoriwana sei revakuru iri. Mukufunga ndakazosvika pakuuya nezano rekutaura nevamwe mbuya vechikuru vanova nyamukuta kune imwe church. We agreed kuti pese pavaindipa placenta ndinovapa mari inokwana iyo kuita $300. Takashandidzana nambuya vaya kusvikira mbuya vaya vazofa. Gogo ava vakati vava ne3 months vashayika. Ndakatanga kuvarota vachindidyisa nyama mbishi kuhope, uye ndinovaona kuhope kwangu vakakombwa netuvana tucheche twakawandisa zvekuti pavari panenge pasingafambiki. Uyezve time yangu yekuti ndichiendesa mhiko yangu yava kukwana, asi kwekuti ndichiwana zvinhu zviye hakusisina. Kuti ndinosarenda zvinhu izvi ndakapiwa mhiko yekuti kana ndikangosarenda ndinokwanisa kufa, ndinofanira kungozvisiyiswa nerufu. Kuzviramba kwangu ndiko kufa kwangu. Hama dzangu, please help me nemazano. Vadiwa vateereri, ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Ndingokukurudzirai ndichiti please kana pane zvamusiri kufarira pamaepisodes edu, just write in the comment section. Nekuti zvose zvamunenge mataura ndizvo zvatinobva taita, nekuti makatikoshera. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.